vakaregwa muganhu wemunda chaiwo chaiwo timima kukwedera kudii rangu iyezvi kungodonha ipo panapa ukangoda kuti wanzoti kune muroyi kungodhiraivha mota ikabva vhiri ikamanya uko kune wakandiroya jesu ari kuti chivanhu chedu here Jesu ari kuti chivanhu chevanhu vese chevanhu vese ari munhu mutema here kana kuti ari murume zvamwari alright. So we went kuchitima kumusika. Our main objective was just to understand whether people believe in Varoyi, witchcraft, or they don't. If they do, we wanted to hear their stories. If they didn't, we also wanted to hear the story. And this is what they had to say about it. Ise maonere enyu Varoyi variko here? Ya Varoyi variko mburu. variko ainangwa sandawo Ongu Varoyi variko. Varoyi ndo variko Varoyi variko rume kutaura chokwadi variko izvi zvokuti varoyi vanhu vachiti tazokubata kwakati haizvi inini I don't believe in. Ini ndinotenda kuti varoyi variko. Alright, nemhaka yemuchidaro Personal unosangana nazvo pakuti unogona kusangana nemurume womunhu anenge akagadzirwa kuti even mudziyo wake usamuka kana kuti umuke but ukasangana nemudziyo womunhu unenge usingamuki unozonowana nyaya iyoyo iri pakuti wakagadzirwa nomukadzi wake. ini ndakapromiswa mafireworks zvakaitika ndezvokuti ndakanzi uchazvionera handiti ndokubva ndatozozviona shuwa because ndakazonoponera kumaprofita semaonero angu inini vaprofita venhema ndo vava varoyi vacho. Maroyere avanoita ndekunga maonero andakaita ndekuti unotosvika kumuprofita utokudza kuti kumba kwenyu imimi kuna vatete vakadai apedza kudaro haachakupi kundiso yekuti undobvisa uroyi uya iwe woga ndiwe unotomhanya kuti kuna vatete vakachembera apedza kudaro anobva kuti manje toda kuvagadzirira saizi takuvapa saizi yavo totoita go back to sender iwe pakungofarira kuti munhu uya aitigwe go back to sender zvibvewo pauri nokuti nochigwadziwawo wavakutoroya vatete vaya vanenge vasinawo zvavanotoziva ngozi zvinowanzoitika mudzimuri. Ndipei umwe wamugona kuti varoyi vari? Kuna vamwe vanenge vachitora namadhigiri vakapasa zvikoro but kuti achizoitawo something chinooneka muupenyu zvinogona kunetsa saka ndo zvimwe zvinogona kundiratidza kuti vanhu vachitoshandisiwa. ini ndakamboti ndichibva kutsime ndakatosenga bhaketi ndobva ndangova sekuti ndabayiwa gumbo rangu pakubayiwa ipapo handina usau ndabayiwa nei kana kudii pakuzozvitsvaga unikawanikwa ndichinzi ndabayiwa netsono ikatopisiwa. ini ndakavaka kumusha kwangu kwandakavaka every day maziza aingouya ina achingondiunganira pamba pangu zvokuti ndaitoti ndikatomaona ndaitofila zvezvokutoti hana yangu hameno zvayaitoita ndakatori munhu akatoshungurudzika zvokuti even chero ndakavata ndaigariwa nemamwe madzikirira ekuti pamwe pacho ndaitozoita zvokupepuka nditotowaso kuti mweya wangu wakutobuda chaiko zvokutoita. Varoyi variko vanotsveta nekutobvisa kasi pane zvakamboitika kwamuri emi personal kuti variko? Haini pachezvangu handisati ndazosongana nazvo. Alright, kasi makaona zvichiitika kune vamwe? Zvakaitika kuna vamwe. Ko vamwe vose vanoti ndakaroyiwa, mbuya vangu vakaroyiwa, ini ndakazodii me muchiti chi pamusoro pevanhu ivavo vanotaura zvakadaro? Vanenge vakaroyiwa ndo maonero avo. Ndo maonero avo? Ndo maziviro anenge vachiita. Ndo maziviro anenge vachiita. Zvinezvi kune maprofita akauya yautokonzeresa kuti vanhu vatitairoyiwa ndiko kangoenda pamuprofita ka profita utoti munogara pahausi namba yakati pana mai ari panext nepamba penyimi ndo vakazodai akadai ndototi hongu nokuti munhu akamwana akangokosora chetototi ndataroyiwa munhu achingozvirwarira. Mazvinzwira mega, vamwe vanoti variko, vamwe vachiti havako. Asi vanoti havako, vanoti maprofita ari kutora advantage yevanhu nekusaziva kwavo. Ndinovimba kuti imimi muchaona kuti muchamira papi uye muchiisa position yekuti hapana anotora advantage yenyu. Kana manakidzwa nezvanga muchiona zuva ranhasi, chimeke sure masubscriber, malika, makomenta uye mashare kuti vamwe vagoonawo uye tigoramba tichiita zvatinoita izvi. Maita basa.
ini dai Mwari andibatsira kuti ndingambomuonawo ndikahwisisa kuti uyu unodai hapo zvinhu zvakutondinetsa kubhilifa izvozvo zvokuti varoyi variko vanotomhanyirana nemapere takungoroyana toga izvozvo kutozvigadzirira nemuprofita yeye otokugadzirira otokukuvadzisa saka ameno kuti varoyi ndivanani aiwa maita basa baba thank you so much